Murehwa auya nababa Nyembe naVaRusere. VaRusere ndo vanoita zvetsika, saka vane nhau yavainayo yechipiri chakaitwa nemwana waBanyori. Saka tinoda kuti tinzwe kuti zvinofambiswa sei kuti vakwanise kuripa. Mati VaRusere ndo vanoita zve? Zvetsika. Ita zvevhu. Alright. Zvida vengo mukatsanangurira kuti vanoita zvipi chaizvo chaizvo. Ndo vanoshanda naBanyori. NaBanyori. Ita zvemvura, zvevhu zvese. Alright. Ndiye muzukuru. Okay, ndo vane mwana wacho ane chipinichi. Banyori. ABanyori. Alright, ngatitsanangurei kuti chipini chacho chakamira sei. Kuti ati ihanzvadzi nehanzvadzi, ihanzvadzi nehanzvadzi. Ngatitsanangurirei kuti nyaya yakamira sei ipapo, chii chakaitika? Yatsanangura sei? Pamusoro zviripo ndezvekuti iye hanzvadzi nehanzvadzi vakaita chipini, saka pakatobarwa mwana, tomandonyaya iri. Hanzvadzi nehanzvadzi yacho wakamira sei? Amai vamwe chete, baba vamwe chete. Ndo first born yangu ini nemusikana number 3 pavana vangu. Ndo vakasangana, ndokubva musikana aita pamuviri. Nokuti pandakanga ndichitobvunza musikana aita pamuviri, aitaura zita remukomana ainzi anogara kuChakwini, anonzi Gombe. Ndobva taedza kutsvaga kuti Gombe wacho akamira papi, anobva kupi, but amushaiwa. Saka ranga rikuratidza kuti zita iro ranga riri zita rekugadzira, rekuedza kuda kunzvenga kuti mimba akapiwa nehanzvadzi. So musi waazosununguka, ndokunga amuudza panobarwa mwana, semwana anga asati ambozvarwa, akabva atyisidzwa kuti ukasataura chokwadi uri kufa nhasi. So ndopakabva atsanangura kuti aiwa, ndakabatwa nehanzvadzi, mubatirwo wandakaitwa. Ndobva atsanangura maitiro avakaita ese, nokuti vana ava akanga achienda kuchikoro ari form 4, mukomana akanga akutoshanda, achishanda pane mumwe musha kwaMutano. Mukomana ane makore mangani? Mukomana ane 20, zvava kupinda mu25. 25. Musikana? Musikana anga ari pa15. Saka musikana aizoenda kubasa kwamukoma. Ndo mafambiro andakaona acho akanga achizoitika. Papa aitotera kubasa kwamukoma, isi hatina zvitaiziva kuti zvii zviri kuitika. Saka maziva imi makadiya? Taziva, ndo patakabva tazonotaura kwaHeadman kuti ndo zviripo pakubatwa kuitwa, kuti pane nyaya yekuti mwana, hanzvadzi nehanzvadzi vakapanana mwana. Yeah, murero. Alright, mune mashoko here? Tongoipesa mkai, tongoipesa. Imi munoera chii, VaRusere? Indimurehwa. Oh. NaBanyori. Mwari? Musiyana. Mhofu. Zvaramba kudambuka. Muda kuti zvirambe zvichikuenderera mberi mairamba. Yeah. Saka mwana uyu azvarwa akura zvakadii? Mwana atone gore chakuti tofunga gore ne2 months. Gore ne2 months. Makanyarara zvenyu. Ya, nyaya iyi yakati kurei, mwenda mberi. Ya, chaita kuti ikure ndechekuti yadzoka yoita mumba mumwe chete, nokuti vana ava vabva pana baba naamai vamwe chete, ndopayati kurei. Pamutemo wehurumende. kunenge kuine mhosva kuhurumende because kuhurumende ndo inenge yakunzi incest. Kuna mambo panenge paita mhosva zvakare yemakunakuna. Ndinogona kuzokupai mamwe mashoko ekuwedzera pamusoro pezvandichataura nekuti kana nhau yadai inenge yada kupira kuvaridzi. Kana paine zvinenge zvazotaurika ndotaurawo kuti ndakurairwa kuti ndidai asi ndakutaura zviri standard panyaya yakadai. Chiri standard ndechekuti panodiwa mombe chena isina ruvara inourawa yodyiwa nyama podiwa mombe yekuripa nembudzi yayo. Ndozviri standard izvozvo. Mombe inoripwa inoenda kuna mambo nembudzi. Then mombe chena inoenda zvakare kuna mambo asi inogona kuzosarudzwa kuti mambo ndovatenderwa kuiteura here kana kuti inoenda kune imba inoteura nyaya idzodzo. Ndopandiri kuti ipapo panozoda kuti ndozonwa kuti ndarairwa kuti kudii kana paine zvimwe zvinenge zvataurika dai ndichikuzivisai. Asi vanhu vemakunakuna ndo zvinotarisirwa. Then panenge pane nyaya zvakare inogona kuvapo eh, baba nemukomana muri mumwe chete asi amai mutorwa kwamuri. Panenge pakuda kunoripwa kuna amai. Handizokwanisi kuziva kuti ivo ana amai vacho vanoti kudii varidzi vemwana uyu ndo vanenge vakutaura ndaadzimai vako kana wakavatarisa asi kana matarisa pamwana zvasiyana Ende vanenge vakuchitaura zviri pamoyo pavo ivo nekutadzwa kwaitwa nemwana wenyu. Ende mwana wenyu ndimi pamwana wavo. Kana vabvuma vega kuti ndazvigamuchira ndinokuregererai ngavazvitaure nemuromo wavo. Kana vataura kuti ndinoda kuripwa wopiwa badza ravanenge vataura. Ipapo panenge pada kuti ivo vazvitaure vega pamuromo wavo kuti vanoda zvipi. Togona kuvaendera mberi ivo vachiti ndazvigamuchira zvinowanikwa muvana, vana ndavaregerera zvopera zvakadaro. Kana vataura kuti ndinoda chakati vo imimi baba mune makutofanira kushinga kuti muitire mwana wenyu. So either mwana anozviita wega pachake kana kuti nokuti imimi nemwana makangofanana. Ende ipapo imimi hapadi izwi renyu kuti muti ndini baba pano adzimai hamuna chamunotaura ipapo havaiti nekuti chaipa chaitwa chi pamusha penyu achiita ari mwana wenyu unogona kunzwa pakadaro ipapo unonzwa adzimai vanogona kukuti a ah, izvi zvarema izvi ndakudzokera kumusha kwedu but kana vachinge vasina kutaura mashoko iwayo zvinotokudzwa Vanenge vakuda kuti vachiwana vakuru vanotaura navo kuti vana vakakanganisa poitwa sei apa ivo votaura nemuromo wavo then zvoitwa saizvozvo. Ndichiwedzera amai vacho vevana ivava vakasheka saka ndomamiriro azvakaita. Unenge wakuenda kumusha kwavo tinoshona inoti amai havafe funga vana ava pavakafa vakaitwa vakapiwa amai musara pavana eh, ave amai musara pavana ndo amai vako ndokwaunoendesa nyaya ikoko ndo dambudziko randawana kuno nekuti mbereko iyoyo ndo inotarisirwa kuganhura zvinhu zvakadai kuti zvisaitike zvisadzokororeke chatiri kutsvaga panapa hatisi kutsvaga kuda kuripa makunakuna chete Toda kuripa nekuganhura zvese nekuti zvaitika saizvozvi eh, vachadzokorora. Kana vadzokorora nyika inokuseka ende vanoganhura imbereko. Hongu inini ndichatsvaga marairwo angu ekuganhura nyaya dzakadai. But mbereko ndo inofanira kutungamira pakuganhura nyaya yakadai. Saka ndati vanoda kutaurwa navo voudzwa ndo dambudziko ratakasangana naro pavana venyu ivo uchitaura nemashoko avo kuti vega kuti vanoti kudii. Ini ndichati ndichaita dzimwe tsvakurudzo dzangu zvandinozokuzivisai kuti ndapiwa kurayirwa kuti kudii panhau yekuganhura nyaya yakadai kuti irege kuenderera mberi. Eh, panhau yekuganhura panenge pakuti iwe unenge uripo nevana vacho vanenge varipo zvinenge zvarayirwa ndokuzivisai kuti ndarayirwa kuti kudii. Zvakanaka. Mureva kana tauda kuti tisvike pakuita mukwerera zvino zvinofamba sei? Apa mati ndiye muzukuru anobata zviyo izvi. Uyu ndiye muzukuru anobata zviyo. Uku ndokumba kwacho unoitwa mukwerera kwacho. Muzukuru anobata zviyo asi zvitwo kwabatiwa kwacho. Handiti? Yeah, ndizvozvo. Uchayeuka pane pandakambobvunza imwe ndamberi kuti ha imi zvandiri kuona panapa izvi zvandakagara musangano waani izvi pandakagara kwa anonzani uyu kumagadheni kuzasi kwatamburi nyoka pakasimuka gore rakasimuka necheuko mukayeuka gore iroro rakaita sekuti nzvenga vanhu vakatomboita kuvhunduka kuti mvura yauya mvura yauya ndokubva ndati haa musavhundukei panapa hainayi mvura ndobva yatinyenyeredza ndobva paita vakataura akati a tanda kutofunga kuti mambo zvamauya kuno taakunaiwawo tikati haisi kunaya here zvanzi mambo kunoko hakuna mvura takaomerwa ndobva ndati chikonzero chii chii chiri kuitika kuti mvura inyenyeredze kudaro ndakazobvunza tiri patamburunyuka hazvina kunyatsowana munhu akadaira hazviite kuti titi mumusha makasviba saizvozvo musina kucheneswa pabatwe zviyo zvekunobika doro iroro manje iko kuya kuya vane chikwa chavo ndechekuno kwenyu kuno dunhu rimwe chete ha dunhu rimwe chete mhosva dzaparwa e ndizvozvo hamuite henyu navo but pane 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 distance yakadii pacho zvinenge hazviiti because pari zvino toti musha uyo wakasviba saka panototanga pachenurwa musha wacho katozotanga kuita zvimwe zvatinoita ndichaitakura zvakare ndichagoitsvagurudza futi kana zvandinenge ndarayirwa ndokuudzai asi mashoko angu epanyama pakasviba hapaite kuti zviyo zvibatwe panenge pauda kutotanga pachenurwa apa Hameno pamombe apa ndakambobvunza pamombe chena ndakambobvunza vamwe vanadzavara ana chirodza zvisvavaya chinzi aiwa zvechena izvi ai mombe mombe chete hameno asati azviona kuti asi dai kuti zvimwe panonzi nguruve ngehwai toziva kuti hwai ndeinonzi chena handidi kuti ndipapindure nemashoko angu ipapo murevo ndakarairwa mombe chena ndakarairwa ndoyakanzi because ichenura akaida kuitwa apa ichenura mombe chena yacho kana yako ikaurawa uyo haana chaanobata pairi avabate mombe chena iyi inoendeswa panzvimbo yakasarudzwa yazvinoitirwa yotemwa ropa roita sei royerera kuenda pasi ropa racho rosiyiwa masvesve achidya netunofamba twese tuchidya ropa iroro haitorwe musiya kuti muite kuda musiya saka ichinzi nyama inenge irinzi ndeyemagora because ropa iroro ndochekutanga chinopiwa magora magora atiri kureva zvese zvinonanaira papo chiri kunanaira chichienda uko chichienda uko chichienda uko ende nyama iyi painotodyiwa inoto pane vamwe vanopiwa nyama iyi vanenge vasina kana chavari kutarisira kupiwa pazvinhu Vasina kana chavari kuziva kuti chii chakaitika. Munhu ari kutongozvifambirawo nenzira hake achienda kumba kwake. Otongodeedzwa otopiwa chii? Kunzi endai munobikira vana vadye kumba. Otoshamiswa ko ndeyei? Monzi haa tauraya mombe endai munodya chii? Endai munodya. Nevana. Ndokuchenura kwacho nekufumura kunenge kuchiitwa chii? Aiwa ndizvozvo. Dambudziko iroro. Pamombe chena regai kana tine mhinduro ndichakupindurai asi pari zvino ngatimirei pamombe chena. Alright.